Vadikani, tinokukwazisai zvakare nemuzita raJesu. Tinoti welcome today. Ndakamira mweya wangu ndofunga vari kujoina mazuva ano network ikada kumbonetsa, but vanogona kungopinda anytime. But ndinovimba kuti kwese kwamuri muri kuitirwa zvakanaka, kuti Mwari vari kukuchengetai. Saka ndoda kufanira kunamata hangu ndakamirira vamwe. Baba, nemuzita raJesu ndinokutendai manheru ano. Ndokutendai manheru ano nekunditenderawo mukana uyu, nekutitendera zuva ranhasi, kutipawo upenyu, kutipa mukana wokuvawo panyika tichiona basa remaoko enyu, basa ramakasika, zvinhu zvese zvamakasika, kuti ngotitendera panyika. Mwari, tinoda kutenda nekuda kweizvozvo. Ndinokutendai Baba nekuda kwenguva inoyi, ndichiti Mwari mweya mutsvene, zvese zvichataurika panapa ndinozviisa mumaoko enyu, kuti nezita raJesu titaurisei zviri pamwoyo penyu, titaurisei zviri appropriate kune vachanzwa vacho, Mwari vamakasarudza kuti vagozozvinzwa. Saka ndinonyengetera munhu wese achanzwa, ndonyengetera utano hwemunhu wese achanzwa, ndonyengetera mafinances, ndonyengetera mhuri, ndonyengetera kunyange vanorwara chaivo nezita raJesu masikati anaya. Ndinonyengetera kuti kana paine ari kurwara, kana paine asiri kunzwa zvakanaka, ndiri kunyengetera nezita raJesu kuti gamuchira kupora, gamuchira kupora ipo pauri, kuda pamwe uri pamubhedha wakarara. Ndiri kukunyengeterera nezita raJesu kuti gamuchira kupora, gamuchira kupora nezita raJesu. Poreswa nezita raJesu. Vese vakaneta, vakadzokera mashure pakunamata, ndiri kunyengetera kuti mukai pakare, dzokerai panzvimbo. Mwari ari kukudaidza zvakare kuti udzokere panzvimbo yako. Kana wanga wakabackslide, wakadzokera kumashure, yanguva yekudzoka panzvimbo. Hazvina basa kuti wakanobatei wakaenda kupi. Mwari vanotarisira kuti udzoke, Mwari vanotarisira kuti umuke pakare. Saka nemuzita raJesu ndinokutendai Mwari nenguva ino, ndokutendai nevese vachazonzwa hurukuro iyi Baba, ndokutendai nekuti muchatitaurisa zviri pamwoyo penyu, Mwari mweya mutsvene. Saka chenai achangopinda, tinokukwazisa chenai, you are welcome. Amen. Thank you. Okay. Yeah. Saka hamene kuti une zvekutanga nazvo, ndichingonamata zvangu. I think you can start. It was recorded. Eh. Okay. Saka No, you can start. ndichangotanga wozongopindira Samuel. Saka inini hangu ndaisina zvakawanda zvekutaura nhasi, but pane pandakaona musi uno ndichiverenga bhuku raSamuel nyaya yaDhavhidhi naUria waakauraya uya adini, akatuma komanda wake Joabhu kuti amutrepe kuti aurayiwe kuhondo, handiti. Saka apa is one of the traps yaedza kuti aite kwaari. Saka regai ndiende ndipaverenge kuna 2 Samuel 11. Okay. Saka ndichangoverenga in short because nguva yedu inenge shoma. Saka pavhesi 6 pakati, saka Dhavhidhi akatuma shoko kuna Joabhu akati, nditumire Uria muHiti. Saka Joabhu akamutumira kuna Dhavhidhi. Uria akati asvika kwaari, Dhavhidhi akamubvunza kuti Joabhu aiva akadii hake, zvose navarwi, uye kuti hondo yaifamba sei. Ipapo Dhavhidhi akati kuna Uria, enda hako kuimba yako unoshamba tsoka dzako. Naizvozvo Uria akabva pamuzinda wamambo, uye achangoenda, mambo akamutumira chipo. Asi Uria akarara pasuo romuzinda navaranda vose vatenzi wake, akasaenda kumba kwake. Pa10 pakati, zvino Dhavhidhi paakaudzwa kuti Uria haana kuenda kumba kwake, akamubvunza akati, hauna kubva parwendo here? Sei usina kuenda kumba kwako? Uria akati kuna Dhavhidhi, areka ravaIsraeri.
pamwe chete navaJudha vagere mumatende, uye tenzi wangu Joabhu navanhu vaishe wangu vari mumisasa kusango. Ko ini ndaigoenda sei kumba kwangu kuti ndidye, ndichinwa nokurara nomudzimai wangu? Zvirokwazvo noupenyu hwangu hwese handingaiti chinhu chakadaro. Saka I was so touched with this, kuti how so loyal. And it's not kuti unoziva kuti this kind of loyalty haisi yekuti ari kuitira Dhavhidhi chete, ari kuitira kuna Mwari. And inobva yatondireminder paya pakataurwa naApostle Paul achiti hanzi kana uchishanda, shanda seunoshandira Mwari. Yes. And kushanda kwakureve kuti kubasa chete, kunoincluda kubasa ringava business rako chairo chairo, which means like in your business you have to be honest. So uri kuitira Mwari, you know, that honest, yeah. Because mazuva ano ekupedzisira zvinhu zvaoma, so a lot of people are compromising. Kuti zvinotogodii, saka you know, like everybody's doing it, saka neniwo, you know, that kind of thing. Saka murume uyu anga akazvipira nemwoyo wake kuna Mwari. Imagine kuti akanorara pamusuwo. Ndakanzwa kutya nazvo ndikati, Mwari, just help us kungova that kind of loyalty kwamuri, you know, kuti bhaibheri raMwari rinoti zvakati. Saka handingaiti zvakadai, handingacompromise just because next door neighbor wangu, or just because my best friend azodai, or just because ndingirikini pamunhu ari padhuze dhuze. Even pamwe mufundisi vako chaivo chaivo pamwe vanocompromise, iwo ubva ungoti kana mufundisi vachidaiko, you know, because nyaya yekudenga haizi yamufundisi vadikani, haizi yamufundisi kana muvhangeri anokutungamirira. Nyaya yekudenga iri bhaibheri rinoti chii? Ndo the most important, yo ndo guideline redu, because guideline haazi munhu, but the Bible, the word of God, rakabva muromo maMwari ravakafemera kuvaprofita vavo kuti rinyorwe pasi, ndo guideline redu kuti rinotii. Because mazuva ano kwazara unyengeri hwakawanda, munhu anenge achiti kana mai muvhangeri vachidai, kana muvhangeri vachidai. Pane mumwe mwanasikana andakambosangana naye hangu pabhastop, tingokurukura zviya. Saka amene takangosvika panyaya yekuti izvo aistragula nechiko, chirwere chekudi iwewewe. Ndobva ndatiko unodi kunonamatirwa namufundisi ichichi, aitoenda kuchechi. Zvikanzi ndakambotraya chiko mishonga yandakapiwa namai muvhangeri kudiwe, you know. And then hanzi vandati mishonga yakaita zvikanzi midzi chaiyo chaiyo mishonga you know, hanzi vakatonditi hanzi usazvipaniche, because vanhu vese vari muchechi ava vanotoendawo kudzin'anga vachinotora mishonga, vamwe vanoshandisa mishonga ino. Saka usazvipaniche uchiti hanzi nekuti ndoenda kuchechi, unofanira kuita zvinokushandira. So I was so touched, ndakanzwa kurwadzikana kuti shame. Imagine kuti unenge uchirasisa vana vevamwe vanhu, munhu anotoya muchechi ari serious achitsvaga Mwari, but nekuti asangana the wrong influence anopedzisira alidwa kuenda kusiriko, atorasiswa kurasiswa kwokupedzesera. And that's how the enemy works, my friends. Munoziva kuti hauye directly iye kuti nhaiwe ita izodai dai, anouya nemunhu ane influence muupenyu hwako, and then anoita suggestion yekuti unofunga kuti munhu anoremekedzeka kana achitaura izvo, saka I should be okay. So but shoko raMwari rinotyisa, because ukaverenga kumashure kwacho, like especially nyaya iyoyi yaUria naDhavhidhi, ndakanzwa kutya Mwari zvakanyanya, kuti imagine kuti hanzi Dhavhidhi akanotsanya for 7 days asingadyi, akazvambarara pasi achichema kuna Mwari kuti vaporese mwana uyo anga azozvarwa mwana kubva paupombwe iwohwo pazvarwa mwana. Saka hanzi akachema kuna Mwari kuti zvimwe vangadini, vanganzwe tsitsi.
but Mm. akafa mwana iye akafa. Saka kureva kuti ndakangofunga kuti saka kuti Mwari havaenda against shoko ravo here kana against zvinhu zvavakanga vawirirana naye Dhavhidhi wacho. Like it's Mm. so deep zvinhu zvaMwari sometimes. So it's mainly about shoko ravo ravanotaura ivo. And hakusi kuti Mwari havaregereri, tinenge chinyeperana ipapo. Mwari vanoregerera. Yeah. But we also know kuti izvo shoko raMwari rinotaura kuti kuna Paul kuti hanzi izvo Paul achibvunza kuti saka zvatakaponeswa nenyasha tochiramba tichitadza here? Wobva ati aiwa kwete. Mm. Which means kuti Mm. the purpose yaKristu kuti auye panyika ndeti akauya semodel kuzotidzidzisa isusu kuti this is how the Father want us to live. Anduma zvinotarisirwa naBaba izvi, kudai kudai kudai, mafambiro akadai, maitiro akadai, zvinotaura shoko. Ende futi Mwari wakabva watoita kuita kuti mweya wavo upinde mumunhu wese. Munhu wese anongoti ndagamuchira Jesu samambo wangu, hanzi mweya mutsvene unobva watokumhara. So which means kuti izvoni Mwari mweya mutsvene ndo anenge achitokugaidha every time. Pese paunotambusikanzwa paya payaka anotokuudza iwe ignore. Kazhinji hatimboda kunyeperana my friends, I experience kuti ndakakahobho kandaiti muzwa rega kutaura mashoko iwayo, rega kutaura, wozofeel guilty. I shouldn't have said. Saka takapiwa mweya mutsvene iweyo kuti izvoni utiguide tirege kutadzira Mwari. But tikatadza, we still can go back to God and and repent and cry back. But I think Mwari ndo vanoziva kuti munhu uyu motive yake kutadza zvokuda kusvotesa Mwari here kana kungo imistake kutotadza chaiko chaiko, because pane kutadza kokuda kutoedza Mwari kakuya. Yeah, saka munoziva zvandataura kuti ndakabatikana nevhesi this guy Uriah uyu, kuti dai Mwari vakatipawo that kind of loyalty to him yekungotya Mwari. So because zvakawanda zvinoitika pano panyika zvinongokukanganisa munhu kuti unopedzisira wacompromise, zvakawanda zvinokompromisika zvinonge wangozvinyaradza kuti vanani kana vachizodai zvandambotaura zviya zvekuti vamwe influential leaders chaivo pamwe vari muupenyu hwako unoti kana vachidai, so why can't I, So Bible should be our guideline in our everyday lives. So ndichapa mukana uno kuna Chenai aedhere zvaanenge anazvo. That's very powerful. Ndikutofunga zvangu kuti pama muchiti Mwari havaregerere kana kuti pavanozotadzisa mwana waDhavhidhi kurarama. But that's how mashure, like you were saying, kuti Mwari vanotumira munhu vanokuudza iwe kuti what you're about to do is not right, but iwe unoignore, ramba uchipfuurira pamberi. Unozoona kumashure kunyaya yeUria pamberi, I think kuna 12 unonzwa 2 Samuel chapter 12, Mwari anonzi vanotumira Nathan unto David kuti aende anonomuudza nyaya, nekuti ukazonzwa pakupedzisira ya11 inonzi the Lord was displeased with what David did. Mwari vanozotumira Nathan unotaura iri nyaya vachimuti paivapo mudza iri ngano kuti paidi munhu mupfumi nemurombo, uye mupfumi aine zvakawanda, murombo ane zvishoma. Kwakazouyawo mufambi aiuya, mupfumi uya ndokubva akonzeresa kuti 1 chaive nemurombo ndicho chitorerwe chipiwe uyu muenzi achangouya. David akati ndiani anoita zvinhu zvakadaro izvizvo, munhu iyeye anodhisevha kuti aurayiwe. Nathani akati munhu iyeye ndimi mambo. Saka ndezvozvo kuti sometimes Mwari vanotovari very explicit or is very literal in whatever he says, zvokuti vanonge vachitarisa kuti ibva waona, ubva waziva.
but tinogona kurasika kusaona that Mwari vatitumira munhu anotibatsira. I was reading kuna Romans ndamufarira, anotaura zvekuti anoita kuti isusu tisapembedze our own works but tizive kuti zvese is done by grace. ndizvozvo. Anosimbira pauti love, no, when we have love, when we love one another, and when we do everything through love, tinobva tatoita kunge love is equal the law. Nekuti ukagona kuda unogona kuteedzera even those commandments akataura dzai kuti don't kill, don't do what, don't do that, because you are able to love your neighbor. Saka pane papa chindiitira zvakanaka pekuti I think chapter ne Romans 13, sorry, verse 14, but inototaura kuti hanzi pfekai Jehovha, musatendera nyama kuti igozozadzikisa zvainoda zvayo zvenyama. Nechirungu inoti but put ye on the Lord Jesus Christ and make not provision for the leg to fulfill the lust thereof. Saka ndainyora hangu nechona ndikazvi kunzi pfekai Jehovha, sepai panonzi pfekai nhumbi dzokurwa nadzo kuti mugozogona kukunda mano onzira dzewakaipa. Saka kana tisina kupfeka Jehovha tinosanganikwa nezvimwe zvinhu zvokuti zvinotipinza kutadzira Mwari. Saka dai Mwari vakangotibatsira, kuti your point, kana tina Jehovha achirarama matiri, Mwari unotigonesa kuti whatever we do, we are doing it as unto the Lord. Ukazoona even kuna 15 here kana kuti kuna 14 ikoko vanenge vachitaura kuti even pakudya kwako chaiko, do as unto the Lord and not as unto yourself. Whatever you do, don't do it as unto yourself or kuzvifadza to please yourself, because even Mwari havana kumboitira zvinhu to please himself. It was never about him. Saka Mwari vakatibatsirawo nesu kuti tapfeka Jehovha, toraramira Mwari, and whatever we do, Mwari vanotibatsira to do it for him and not to please ourselves. Nekuti ukazenge pamwe uchingofunga iwewe wotadza kuona umwe munhu ari panext pako, zvinogona kukonzeresa kuti utadzire Mwari. Saka dai Mwari vakangotibatsira, and just remain in his word, tichingovatsvaka, tichingoverenga shoko ravo, togona kuva loyal kuna Mwari, because we know kuti anodei, nekuti iye ishoko rake. Saka tikagara mushoko rake, we'll be able to know and he will help us to be loyal to him. Yes, yeah. And I think also Mwari Mwari pavakatipa mweya wavo paya zvakatotaurwa kumashure kuya kuti the law, hapana munhu anogona kuteera law kana kuti aigona kuteera law nguva iyoyo yacho pawakapiwa mutemo, kuti hanzi mutemo waida kutoonesa, Mwari waida kutoratidza uipi huri mumunhu. Saka the reason wavakatipa mweya wavo kuti ave guide, in our lives. And kuti kana iye mweya ari mauri, zvatambotaura earlier, kuti anokuudza kuti usadaro kana kuti usatsive chakaipa nechakaipa, which means kuti instead kuti uteedze mutemo, handiti mweya mutsvene uri mumauri unotokudza zviri pamwoyo paMwari. Unokupa futi madesires aMwari. I remember my past discussions, we discussed this kakawanda kuti zvoni kupiwa madesires aMwari aya, nzara nenyota yekururama, hazvingouya like sepfari, like zvinhu zvaunotokumbirira Mwari kuti ndibatsireiwo. Like you have to avail yourself to be built. Kuti ndosaka paya pachiti hanzi kuna Psalms 91 paya. Again, let me just open it quickly. Psalms 91, I think verse 1 yacho. Verse 1 kuendapo. 91. Okay, so inoti hanzi, he who dwells
in the shelter of the Most Yes. High. We will rest in the shadow of the Almighty. And then get to notice. Yeah, iyo one ikaimbomira ne1. Saka zvitori pachena, he who dwells, which means auya wacho kuzogara. Nditi Mwari ndiye vachatanga Yes. kuveza, vachigadzira, vachimuumbiridza, that kind of thing. I think Yes. kuti havatifoseredze kuti vakuumbiridze uri panze apo. You have to come to, like, let him know Yes. that you are available, you are willing, you want the Holy Spirit to be your leader. You want the Holy Spirit to teach you the things of God, the ways of God. Kuti Mweya Mutsvene aite basa rake raakaburukira, the reason why he is in Mika, kuti I'm willing, I'm open to the Holy Spirit kuti aite basa rake. But kana vakangogara, like kuti unongoenda kuchechi wongonogara pabhenji wodzoka, you don't pray to God, you don't try and build that relationship, to abide, to dwell in him, kukumbira. Pane rwero rwataimboimba kudhara, hanzi unonzi chichena, hanzi anoda kukumbirwa, tsitsi dzake huru. Yes, Ngatimukudze. yes. Panotori hanzi anoda kukumbirwa. It's very interesting. Anozviziva kuti you need it ka, but anoda kukumbirwa. Ndo zvazviri. Ndo Mwari hwavo hwacho kuti vanoda kukumbirwa. Saka zvataichitaura zvese zvekuti zveloyalty, zvana Joab, zvataura Funa Chenai, nezvelove, it only comes if we cry out to him, we ask him to help us. Yes. That is so true. That is so true. Bible rinobva razotaura, I think when it comes to the Holy Spirit, kuona kuti chinamato pasina Mweya Mutsvene chakaoma, hachigoneki. Unonzwa Bible rine panoti anoti hanzi vanofamba nomweya ivo vana vaMwari. So zvoreva kuti when we walk after the flesh, flesh inotiitisa zvimwe, ndo inozokonzeresa chaos, politics, church clubs, that place yekuti kunoitirwa makuhwa, kunoroyewa, kana uchida kuona zvakati, go to the church instead, when the church is supposed to be showing the world how they're supposed to live. Saka tikatsvaga Mweya Mutsvene, tikagara mumweya waMwari, tikafamba, tikatungamirirwa nomweya waMwari, I think there's a verse that says, where the Spirit of the Lord is, there is peace, or there is freedom. There is joy where the Spirit of the Lord, yes. There is freedom. Uye kana mweya waMwari wasvika, sakarurama zvinoita sei? Zvinosuduruka. Saka yes, so dai Mwari vakangotibatsira, ukada kutarisa last supper yaJesu, vanotaura kuti munofanirwa kufara kuti I'm going, nekuti kuenda kwangu kuchaita kuti muve ne-access to me than the way you had access to me ndiri panyika. Access yaJesu then when ari panyika asati aenda aingowanikwa ari panzvimbo 1. Hakuna munhu wese aigona kuva ne-access naye. He was not omnipresent. But anoti munofanira kufara nekuti pandichaenda, I'm going to send you my person. Umwe munhu inini. So ivo Jesu vatitumira mweya wavo mutsvene. Imagine having Christ Jesus living in us. Saka I think chinhu chakanaka chekuti I always say, Mwari, I know you are living within me, but how do I activate you so that you are the power, that is ruling within my life? Yekuti hakuna rimwe simba rinodarikira kana kuti rinotei, but simba raMwari, ivo Jesu vari mandiri, vorarama mandiri, vachindidzidzisa ndichifamba munzira dzavo. Saka ndozvongoti we just have to continuously
pray and ask. Bhaibheri rinobva rati hanzi usaita kuti moto paaritari udzime. So we have to continuously seek, we have to continuously ask, we have to continuously kungovatsvaka Mwari mweya mutsvene atonge matiri, so that kana mweya mutsvene achitonga nyama inobva yashaya simba togona kupadza Mwari. And panoti hanzi it's not by might nor by power but by my spirit, says the Lord. Saka kuti ivo vakatoti pamweya wavachiziva kuti hamugoni kufamba mega mwanangu, haugoni kuregera makowa wega, haugoni kuba wega, kungostopa una handichada kuba, handichada kunwa, handichada kuita zvechipfambi, handichada kuroya wega, hazvigoneki. Zvinogoneka namweya wacho, mweya mutsvene wakutaurwa nachenai, because it's not by might. Hazvisi zvemhasuro, zvinotoda Mwari mweya mutsvene kuti tirambe tichi push on, push in man, kuti tiramba tichikumbira kusaneta, kusaneta, kuramba tichivatsvaga, kungoziva kuti our everyday life we need him. Hapana patinoti we can do it ourselves or by ourselves. We need him every day. Amen. Amen. Vadikani, saka this week taperera pano. Tinotenda kuti vachazonzwa muchaitirwa zvakanaka, muchadzoreredzwa, muchavakwa, mucharapwa. Musazokanganwa kusheyawo nevamunofungidzira kuti vangangoda kunzwa vhangeri iri. Nevasati vasubscribe, musakanganwe kusubscribe. Mwari vakuitirei zvakanaka, vakukomborerei, chene achavhara. Vavatoda kupinda inzita raJesu. Maita enyu Mwari nemukana uno. Thank you, O God, for allowing us in this year, Mwari. Inzita raJesu. We are grateful, O God, for building this thing on and bringing it back to life. Ichikudza zita renyu. Tinonamata manera mangwanani ano Mwari. Whatever we do, may it be unto the Lord. May you take all the glory. May you take all the honor. Tinoramba eni mbiri to ourselves asi ngaidzoserwe kwamuri. Tanamata Mwari nekuda kweumwe neumwe, nzeve imwe neimwe ichanzwa. Ngaitirwe zvakanaka nemi Jesu. Konesai vanhu venyu, nesuwo mutibatsire Mwari. Kukutsvakai mutibatsire Mwari. Kutsvaka nyasha dzenyu mutibatsirewo muridzi woupenyu, kuti titsvake mweya muzita raJesu. Shoko rinozodaro noti satigone kuti tonamatirei, asi mweya mutsvene amene unotinyengeterera with groanings which cannot be uttered. So tinokumbira mweya mutsvene, imi munonzvera mwoyo neitsvo, tiitirewo zvakanaka, mutigonese pazvose. Ropafadzai vachanzwa mhuri dzavo kumabasa, vaitire zvakanaka nemi, muzviratidze muupenyu hwavo muzita raJesu. Amen.